panguva ino nyika isiri kushamisika inonyatsa kuona kuti ZANU-PF negovernment yayo aiwa yakanga yauraya nyika zvanoti mutungamiri wenyika vanhu vari kuuya panapa vachiti yesterday kuparira nyatwa akapotsa afenda achiona situation yanga iriko kuti zvinhu zvasikatambiriki zvanga zvisingagamuchiriki mathousands evanhu vakafa nevabereki vaigiva birth mapremature death nemamaternal death aiitika kuparira nyatwa aiwa vakomana vethe ruling party ZANU-PF vaikonisa kuti zvinhu zviitike zvakadai sandapinda mashoko anobuda achinyorwa panapa namapictures anoratidza kuti aiwa mutungamiri wenyika yesterday akanoona zvikukutu norwa subscribe like Patonga the Bell kusa muri kuona mapictures awo panapa zimu ainoposa mapictures amuri kuona kuda nyaya chiti what mnanga kwaso in hospitals yesterday anoposa mapictures amuri kuona se machinji ari kuita video amuri kuona kuti even mabeds acho mapatients akarara pamasimbi vanhu vakatofugawo mablankets murumu mune mishini inotoverengeka kuti inenge ringori 2 kana 3 asi zvamuri kuona mapictures omo macurtains amuna maproper curtains seamuri kuona kuti mabeds anenge akaseparatwa nekijira ritoriwo netsvina asina kutowachiwa vana vechidiki varatidza kuti varimo mamwe maroofs they are dwelling arikuda kutodona sezvamuri kuona izvo mablankets mibhedha aina kana chino aringori mamattress mamwe madoors aratidza kuti ari kutoora zvawo isituation yakaonekwa nemutungamiri wenyika yesterday vanhu vari kuuya vachiti ndo zvakaitwa neZANU-PF kubva ichipinda pakutonga even nemutungamiri wenyika kubva pakapinda pakutonga muna 2018 panguva ino zvinzi aiwa ndo the neglect yakaimposwa nethe ruling party ZANU-PF zvakaonekwa kunzi hama dzevazhinji aiwa dzakarasikirwa neupenyu nekuda kweZANU-PF zvinzi aiwa tiona mutungamiri wenyika achiasesa nekuzoona this situation vanhu vari kufara vachiti their health sector panguva ino yava kufikisiwa but on top of that zvinongozikana kuti ZANU-PF aingangokupi chinhu chemahara isingabenefiti kana kuteka advantage panguva ino vanhu vari kucriticize this move vachiona this tender yekurefabisha mahospitals ichitogwa nechigananda vakomana vepreview group international panguva ino vanhu pavari kuya vakucriticize again vachiti this is an opportunity yaonekwa kunzi ZANU-PF ikwanisa kumora again uchiona mamillions ari kuexposewa ava nemacritics right tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi abvina comment section medu mafunguro enyu subscribe like Patonga the Bell icon.